Vadikani tasvika muchikamu chechitatu chiri muchirongwa Mai Chisamba show umwe matiri kutarisa National Development Strategy 1. Vamwe vanofunga kuti asi maakutoitawo zvenyika zvechi kutogoreka kuita zvenyika isiri munyika here nhai. Apa tiri kutarisa muono nezvimiso zviripo zvekuti tingapunduke sei, tingave vanhu vari nani sei. Nhamo inorwadza kani, kutambura, kushayiwa hausi upenyu, haisi sarudzo asi zvinhu zvinotinetsa. Toita seiko nezviri kuitwa? Tinoziva kuti kumaruwa, kumigodhi, kumadhorobha kune vanhu. Iyo nyaya yatiri kukurukura pano iyi, ko kumaruwa vanoitawo sei? Iriko here nhai Evanise? Kumaruwa iriko Mai Chisamba. Sei ndichidaro nekuti isu seWomen's Coalition of Zimbabwe tiri sangano rinobata muZimbabwe muno mese. Zvakadaro tiri mubatanidzwa masangano emadzimai. Tine madzimai ari kunzvimbo idzodzo, kumigodhi vari kuita zvekurima vachitengesa, kune vari kuita mabasa akasiyana siyana, vari kuita zvezvirukwa variko. Saka iyi nyaya iyi iri kutaurika kwese nenyaya yekuti ivavo inovabata zvakare. Nekuti ndambotaura nyaya dzehupfumi paya, ndikati aiwa ava madzimai ndakanyanya kutarisa vari kumigodhi. Aiwa ndandida kutenda Mai Chisamba kuti madzimai aveko ari kutopindawo pasi pemigodhi paya, madzimai aveko akuitawo zvekurima vachitonotengesa. Tine vamwe vari kutohwina mikoho chaizvo yekutopururudzirwa kunzi ava vakarima kudarika vanhu munharaunda iyoyo. Tine madzimai akadaro. Saka tinoda kuzvitenda kuti chirongwa ichi pachiri kuuya chichitarisa zveupfumi, tichitarisa kutongwa kwakanaka kwematunhu, kunobata munhu wese. Nekuti munhu wese ikoko kavari kunewo mapato ariko anoita kuti matongerwo ematunhu avo anga achisimudzirwa. Saka muzvikamu izvozvo nekwavari ikoko tiri kukurudzira kuti aiwa ngavatore chikamu chekusimudzira ende chekusimbaradza nhoo iyi yaiswa pachena nehurumende yedu yeZimbabwe, kuitira kuti patinozosvika kumberi kana kuti patiri kufamba hapana anosarira kumashure. Mai Chisamba ndo zvatiri kutarisa zvakanyanya kuti vakuru nevadiki, nekuti tine masangano anomira vasikana uyezve vari muzvikoro tachitarisa nyaya yedzidzo, kuti patiri kuzodzidza apa muna 2025 yezvedu tinongoona kuti tine dambudziko rakatiwana pasi rose reCovid. Asi ndiri kuona sekuti muzvikamu zvishoma nezvishoma aiwa dzidzo iri kuendera mberi Mai Chisamba. Mumwe nemumwe ari kumira pabasa rake, mumwe nemumwe tinoda kungokurudzira kuti panguva ino vanga vachikoshesa chirongwa ichi nekuti chinoita kuti chitiyeuchidze. Sezvamambotaura kuti hapana munhu asiwa apa, munhu nemunhu ane basa anofanira kupinda panzvimbo yake, munhu woita semaringe nezvaari kufanira kuita panguva ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa iwayo. Evanise ari kutaura kuti kwamuri ikoko kune zviriko, musatarire, nokuti izvo zvinozoita kuti timanikidzane, titadzi kugara zvakanaka. Semazuva ano kune urwere hwakanyanyisa. Regai ndiyeuchidze zvakare kuti vadikani, COVID-19 iriko, hama dzedu, shamwari dzedu dzakawanda dzakapfuura. Asi ngatiteedzerei zviga zvacho: kugeza maoko nesipo pamvura inochururuka, kugara takapfeka masiki yedu zvakanaka, mhuno yedu nemuromo wedu zviri mukati. Mukangoona chasiya zvimwe, mapfeka diki. Ngatizorei mushonga uye unodikanwa, asi ngatizorei chaiwo unokodzera, kwete ngoti amanhingi vari kubika mushonga apa takunoti tangai matarisa kuti une zvinodiwa here mauri, mosenitaiza maoko enyu, mogara kure nekure. Tiri kutaura nyaya yekumatunhu, kunzi ikoko zviriko. Kwamuri ikoko chii chiriko? Kune goridhe here kwamuri ikoko? Kunorimika here kwamuri ikoko? Kunei chiriko ichocho? Tinogara indoda tsumo yangu yandogara kutaura kuti mbudzi inodya payakasungirwa. Saka tarisa zviri kwenyu ndokwawakasungirwaka, mozvishanda izvozvo. Ndouya kwauri iwo uri kutaura zvemaguta zvechiti pewo muono wako nekuti tinozvifambisa sei. Ndafara nenyaya yamataura Mai Chisamba yekuti National Development Strategy inobatawo zvematunhu. Pane chikamu chirimo muNational Development Strategy chavanoti devolution. Devolution muchishona inoreva kuti hurumende yakuregedzera mamwe masimba kuti aende kuhurumende diki dzepasi dzakaita semakanzuru, dzakaita semaprovinsi, kuti ivo vagone kuita urongwa hwematunhu avo, ivo vagone kuita sarudzo dzekuti hupfumi huri munzvimbo yavo hunokwanisa kusimudzirwa sei,
hunokwanisa kuchengetedzwa sei, hwoita sei kuti munhu wese ari mudunhu agone kuwana chaanowana kubva paupfumi ihwohwo. Saka ipapo inototsanangura National Development Strategy nenyaya yekuti pane zvimapato zviri mumatunhu zvavari kuda kusimbaradza, zvakaita sematare emumatunhu atinoti muchirungu village development committees nemaward development committees, kuti ivavo ndo vanenge vachibatsira pakuita urongwa hwekubudirira kwedunhu. Devolution zveiyi inotaura kuti zvinhu hazvicharambi zviri muHarare chete, hazvicharambi zviri muBulawayo chete, kuti kana une chaunoda unotomanya kuHarare. Vari kuti taakusimbisa even kumusha kwauri ikoko kwaChivi, taakuona kuti taisa zvamunoda kuti muzviwane, musaramba muchifamba muchiuya kuHarare. Saka ndo chakanyanya kukosha chirimo imomo. Ende padevolution ipapo hurumende inosimbisa kuti patinenge tichiita urongwa hweupfumi, munhu wese ari mudunhu ngaave anokwanisa kuva nechikamu chaanoita, kuti vanhu vagone kuziva kuti izvi zvinhu ndezvedu. Nokuti chinonetsa ndechekuti kana tikangouya tichiisa road apa kana kuti mugwagwa tisina kutaura nevanhu vemudunhu, pamwe vava vasingadi mugwagwa, pamwe vanga vachida kuda zvimbuzi, ndo zvavanga vachida. Asi hurumende inoti tisati taita chinhu kunoti toda kuti tinde kwaChivi tinoita zvakati, hanzi tauriranai nevagari vemumaChivi munzwe kuti vanodei, movapa simba rekusarudza zvavanoda kuti vobudirira sei mudunhu ravo. Saka izvozvo ndo zvakanyanya kukosha. Saka National Development Strategy iri kubata kubva mumba mandinogara ichinosvika kuhurumende. Ndizvozvo mashoko akanaka, asi ndabva ndafara. Wabva wanyatsotaura kumusha kwangu kwaChivi, kwamadziva dondo ikoko. Zhira ikoko kudobva waitaura. Ndizvozvo, nokuti kana tichitaura ari mashoko mahombe aya akanzi devolution, vanhu havachaziva kuti zviri kurevei. Zviri kungoreva kuti ikoko izvozvo tagara mutsika nemagariro tichizviita wani, kuti kana mwana muine mhuri yenyu, mwana akaroora pakapane anobikiswa ka muroora, handiti akuburitswa kamumba maakubikiswawo, akuito rakadunhokavo voitawo, ivo vakazoitawo mhuri dzavo votapuranawo vachidaro. Ndizvozvo, saka ndo zviri kuda kuti zviitwe izvozvo. Saka ngatiregei kutanga tatarisa neziso rakatsinzinya, ngatinyatsovhurai tione kuti kana tiri kuno kwedu kuno kunoitwei, kana kuchirimwa tongorima katese, tichiona kuti zvinofamba sei, tichidini, tichitengeserana. Munoziva kuti tibudirire pazvinhu ipapa kubata pamwe chete, kunzwanana, kusashorana. Tinonetsa nokushorana. Kune vamwe vanhu vanongomirira kutsondora, kune vamwe vanhu vane chipo chokutuka chaicho. Mati mamboteedzera kana pamasaisai kuti zvimwe zvinhu unotonyara kana kuverenga, zvimwe zvinhu unotonyara kana kutarisa. Asi isi tiri kuti kana tiri mubasa reupenyu, basa renduramo, ngatibatei pamwe chete, vakomana, vasikana, vana baba. Nokuti sekutaura kwawamboita kuti kune dzidzo haisarudzeka kuti uyu mukomana musikana, zvino kana zvapinda mumusoro memunhu zvaakuenda nokugona kwake. Ndiri kudzoka zvakare kwauri Evanice. Imwe nyaya yakandinakidza paNational Development Strategy Mai Chisamba, mabva mauya zvakanaka nezvataurwa naLorraine, ndachida kusimbisa panyaya yedzidzo. Iri kutaurazve kuti pachirungu inonzi ICT ka, Information Communication Technology. Mai Chisamba, ndaona kuti iyi nyaya iyi kai hurumende yagona. Ndiri sei ndiri kudaro, nekuti mararamiro atiri kuita mazuva ano, kunyangwe uri amai, ambuya, gogo vari kumusha, izvi zvakutodiwa pakusimudzira magariro atiri kuita nemararamiro. Nekuti kunyangwe pafoni yako yechimbudzi iyoyo uri kutoita ICT, kana wanga usiri kuzviziva kumaruwa ikoko. Hapana Mai Chisamba mazuva ano chichaitika nyore usina kupinda muchirungu inonzi technology. Saka mustrategy yedu zvakasimbiswa kuti aiwa, ngatitonyanya yekutopinda mazviri, tidzidzisane kubva kune vari kuzvikoro, vari kudzimba madzimai, ari kudzimbana nababa. Nekuti mararamiro atakaita mazuva ano ndeipayo pamasaisai. Asiwo zvakanakawo sekuti ticherechedze kuti masaisai atiri kuashandisa zvakakodzerawo here kusimudzira nyika, sezvamataura kuti vamwe vangoriwo pakungoti zvinosvika kupi, kana kuti iwoyo chikamu chaiswa nehurumende chinotoshandiswa zvisirizvo. Asi ndoda kutenda kuti patinosvika 2025
ndinoona sekuti naambuya vangu vari kumaramba uko vanenge vakukwanisawo kutotaura pazoom meeting naMai Chisamba. vari kutogona kana izvozvo zvawatotaura zveteknoloji. munoziva vamwe vanhu vanenge vachifunga kuti zvikanzi teknoloji zviri kureva zvimwe zvinhu zvakaoma. indakatoona vatete vangu izvozvi mwedzi wapera uyu vatopfuura 100 years asi vachiri kugona kufamba kudini. vane foni yavo iri muchikwama chavo ikatorira unotoona vachibata kuti ndinhinga angafona uyu uyu watumira tsamba uyu asi vanozviziva nai. saka teknoloji iriko kwese kwese. ngatisangane muchikamu chinoteerera.